Tinokudokezai mabuja tauya ano nhau dzanyasi dzozuwa rochimakumi mairi mwedzi uno waKurume. Aiwa tiri kutenda wanotekenya-tekenyawa tabenuka munhandare pokare kotamba. Ipapa nyasi amazuva mazana mairi ano makumi manomwe nopfumbamwe 279 pachirungu. Apo Jobhosi achindori mujerehwi kutongiwa nyaya yacho ichipera. Pakaita kunyangariwa. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa kureketa kuno kwaiva kutanikiwa pachena kuti wakuda kutumira nhume dzawo kuti dziende kuoreketa naChamisa kuti abvume kuita akatomboka nyai nawo. Ipapa kwai inaiye Charumbira ari mamboyu agoreketa kuti imi gorekai kuramba muchindoita zvokuhwisana nokunyiranazvi nokuti imi muri vanhu vabodzi. Imi kaimi pakaita kunyangariwa. Heno kuti mukomana iyoyo achaita sei, asi aribe chaareketa chokuti abvume kana kuramba zvakareketekazvo. Peno achaita zvinoita kuti nyika itekaire. Rekai tione nokuti iwo Charumbira wanga wari kutoreketa kuti dai mamira mamaita akatomboka nyai zvosarudzo zvi zvaisiwa pasaiti nokuti zvinoita kuti nyika irambe ichitadza kugadzikana kuzvinhu. Pakaita kuoma chaiko. Bato raChamisa irori tripusi ragoreketa iro kuti paari kutenderera munyika mu achiita marariya akasiyana-siyana munzvimbo dzakasiyana-siyana matunhu ese enyika, ari kuramba achivimbisa vanhu kuti kune shanduko iri kuuya. Agotoreketa kuti zvinhu zvinoramba zviri zvibodzi zvoba. Akareketa iye kuti ipapa muchatoona kuti isusu tiri kuda zvokuita kureketa zvakaitiwa zviyana watsvangira izvo GNU. Agoreketa kuti vanhu vese kana pane wari kuda kuita akatomboka nyai kanofanira kuitiwa, asi kare kwokuti tinhadzirise kuti tipinde musarudzo zvakanaka hwi kuramba tichireka kugoda kuita zvosarudzo. Ndipo munotoona kuti kanonga kanonzero kamukomanaka. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Wamunangarwa kureketa kuno wagoreketaiwo kuti kwai wakadanidziwa naiye mambo Charles wechitatu kuBritain paari kugadziwa umambo zviri pamutemo mumwedzi waChiwabvu. Rekai tigoona kuti vanenge vachiita sei, kuti vanoenda chere kana kuti vanoreka zvinenge zvichindooneka, asi tiri kuringira kuti vanenge vachitoenda nokuti madiri avo kutekaira aiwa kutoita kuenda chaiko kune kuri kuebhururuka mhepo uku. Kwai mutambo mabhizimusi wogore rino woZITF kwai inonge uchiitiwa kuBulawayo uchavhuwa zviri pamutemo naiye mutungamiri wenyika yokuSenegal Macky Sall. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei, asi zvinondokuratidzai pachena kuti wamunangarwa vanoramba vachindounganidza mumhera mavo madzisahwira anoindoita zvokusikinya tokono. Iye Macky Sall ndiye kuramba kuburika pachigaro, asi paakabisa iye waakabisayo anga ari kurambawo kubvawo pachigaro. Ndipo munotoona kuti paribe chisvino. Rekai tione kuti vanoipedza sei iyoyi. Wanotekaidza sarudzo wozeki wagonangidziwa kuti wari kuita zvinhu zvisiri pavari kuita kunyora notupepa wachinyora nomabhiro kunyorera vanhu kuti iwe ndiwe wanyoresa kuvhota pauchavhotera ndopapa nopapa hwi kuita tumapepa tunofanira turipo chaito. Munotoona ipapa kuti waribe chavari kuda kuita pachisvino. Rekai tione kuti vanozvipedza sei, asi ipapa apaka panokona kuita kuti zvivhiringike, asi ndo pazoreketiwa naiye Chamisa akati gorekai kusha henyu nokuti bato redu riri kwese kwese, munhu wese munyika ari kutoziva kuti pokuvhotera ndopapa, zvokutoti ipapa heno kuti zvichatekaira sei. Ticharamba takaringa hedu kuona kwazvinenge zvichienda ipapa. Takaringana nozeki kudare kwai papa woZANU-PF anonzi Tonderai Chidawa akanga aendesa nyaya yegwaro rozeki rokutara miganhu mitsva iya kudare dzimhosva kwai rakandirwa kunze ukoko rikataiwa kumanyara chaiko kuti kwai ribe basa. Rekai tione kuti vachazvipedza sei. Madhuku aburika ari kurwadziwa chaizvo nomutongo wapuhwa. Rekai tione kuti vanenge vachiipedza sei nhau iyi. Kwaiva munangarwa papera sondo pavagoringana kuita akatomboka nyai novamiriri vemasangano akazvimirira ega wanosanganisira ana Musakika wachireketa nonyaya yoiro bhiri kamutemo katsva kanoringana nezvemasangano akazvimirira ega kuti kareke kugweisiwa.
paribe agobvuma kureketa kuti chii chakaburika musanganomo, paribe agoziva, asi ticharamba tichiziva hedu nokuti paribe chinoramba chakaikiwa pasi pano. Zvatanga takamirira zviya kwai zvazvoreketeka manje kureketa kuno firimu roAl Jazeera riya rogoridhe rokubiwa munyika medu nayo anaibhetenjeri kwai rachizobuditsi richabudisiwa musi wechina. Chakaita kuti risabuditsiwe paribe agochiziva kuti rinenge richiro chairo chere kana kuti rachinjiwa paribe ari kuziva. Ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Masangano akamirira wana murairidzi munyika medu ari kurwadziwa chaizvo noizvo zviri kuitikazvi. Waagotoreketa kuti zvokunyimiwa mari wamwe wachiingidziwa mari yakapetiwa kaina kana chaiko zvakaitiwa izvozvi zvinorwadza. Rekai tione kuti vachaita sei kana kuti zvichaita chere kuti nyika ienderere mberi. Paribe agoziwa asi zvinorwadza. KuCape Town kwai kuno vamwe waZimbabwe wagopinda kumuzinda weZimbabwe uri kuCape Town ikweyo wachiratidzira nokuti wari kuramba wachinonzi ngawabise mari kuti waitiwe basa. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa paka pane kuti zvinhu zvinoda kuvhiringika chaiko. Rekai tigoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wanoringa nezvemagetsi waagoreketa kuti kwai kutanda nyasi magetsi okuhwange anenge akuingidziwa nokutoti wari kuita wachipinza munyaya yokubika magetsi. Gwenya itsva rakaisiwa ipapa inonzi pachirungu synchronization. Kwai ipapa wari kuda kuingidzira 300 mamirioni omawati. Rekai tione kuti zvinoita kuti nyika iite magetsi chere kana kuti panenge paribe. Wari kuringira kuti mwedzi unouya ndipo wachaisapo kare rimwe racho gwenya rokugumisira, asi wachabva watanda pokare kudzima mamwe okudharaya kuti wanhadzire hero kuti zvichaitawo sei ipapo. Toramba takaringa. Tikaringa zvomutambo yonhabvu kureketa kuno kwai musi womugowera kwakatamba Simba bhora ikajiwa noFC Platinum notuiri kukabodzi. Shishan ikaita 0-0 noChicken Inn. Bulawayo Chiefs ikaita 0-0 noNgezi Platinum. Hwange ikajiwa noDynamos nokabodzi. Tiri papa nozuro uno Highlanders Boso yagoita 0-0 noZPC Kariba. Kepekepe ikajawo Manika Diamonds notuiri kwa0. Triangle yakajawo Herentals nokabodzi kwa0. Rekai tigoona kuti zvinodini. Nyasi tiribe kunyepiwa kuti Yadha yatamba sei no Greenfield pabodzipo no Cranbourne kuti yatamba sei no Black Rhinos. Zvese zviri kutambira pagomba paNational Sports. Tichagoramba takaringa kuti zvinenge zvichikonda sei ipapo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai nobatoro yeFF zvatakareketa ndo zvaitika zvokuti inonzi #national shutdown. Rekai tione kuti wanoita sei. Watungamira wenyika ikweyo wakatoisa kuti masoja agoburika kusvikira zuva re11 mwedzi uri kuteerayu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti zvinopera nyasi chere kana kuti mangwana zvinenge zvaakutenderera. Asi iyo nhau yekubudisa masoja pese pese iyi yakaita kunyangariwa itsvinuba iyi. Mapurisa okukinya nyasi anga ari kuvhiringidza vanhu chaizvo nonyekuti kwakuroda pokare kuitiwa iyo yakareketeka kuSouth Africa yoshutdown. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Raila Odinga aitiri kuramba achindosimudza musoro. Wamwe wangu ati peno aenda kojamujandirere asi zviri kutoratidza kuti aiwaba ari kutoramba achienderera mberi. Pakaita kunyangariwa chaiko. Nyika yoMalawi yatumira nhume dzayo kwese kwese pasi rese kuti dziunzewo dziende kopemha chokubatsirika nacho nokutoti madhaka yakaitika pokare nomvura zhinji yodutu mupengo Freddy yakaita kuvhiringidza chaiko. Mozambique inenge itori nani panoma zvakaitika kuMalawi. Pakaita kunyangariwa. Wanokona kutambanudza tambanudzai mabi angu zviite zviri nani. Yawe wanogokurangarirai kana matambanudzira vanhu vakaita so kuMalawi panguva yekutambudzika yakadari. Dare guruguru kuNamibia raagotoreketa kutoti izvezvi ungotchani dzanga dzakaita kuti mumwe mudzimai adzibarire mwana dzomubhadhara mari kwai mwanayu ndo kuNamibia zvarambiwa nodare guruguru munyikamo.
apa paita kunetsa chaiko hino kuti zvichambopera sei, asi vamwe vari kutorwadziwa chaizvo nomutongo wapuwa uyu. Kwai kuCentral African Republic waChina wagouraiwa ikweyo wachafanira kuti watsiviwe chaizvo, nokutoti wakauraya wanofanira kuti wabatiwe. Ndo zviri kureketa mutungamiri wenyika yeChina ikweyo. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei, asi tinoramba chindoti dai vanhu wareka zvokuuraya nazvi zviri bechi zvino. WaPutin kwai warira kuuya kuSouth Africa kuita urendo panguva inenge ichitiwa musangano weBRICS mwedzi waNyamavhuvhu. Ipapa WaPutin wari kuda kufanira kusungiwa pokare noICC. Hino kuti zvichaitika chere, asi takambozviona zvichitadza kuitika izvi pari bechi ratinozoona chibuda ipapa. Trump kwai agoreketa kuti vanhu mangwana musi wechipiri vanofanira kuita zvokuratidzira nekuti anofanira kusungiwa ndizvo agonyepiwa nowasori wache. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa, asi pari bechi zvino apa tinenge takandolinga kuti zvinenge zvichimboenda nokupi nokupi. Tiri ipapo zvedu mabuja, rekai tibatane zuva ramangwanari patinenge tiri kupakurai pokare rimwe dapira hunanzva rinenge richiitika. Ipapa mangwana tiri kuramba chindoti wakomana wekiriketi, aiwa kwatambei muhwine muite kuti nyika idade nemi pauri kutamba nochikwata choNetherlands. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.